From the heart of Zimbabwe to the nations of the world, voices are rising. Stories of resilience, stories of vision, stories of purpose. Welcome to the Voice Amplified podcast, where Zimbabwean excellence is celebrated, leaders are empowered, and destinies are awakened. This is more than a podcast. This is a continental movement. Okay, ladies and gentlemen, welcome back once again on another episode on the Voice Amplified podcast. It's your boy Ron Wise together with Peter Matunodze. Welcome, sir. Welcome once again. Thank you. Yes, sir. Today, takatarisana nenyaya indine vana. We talk about kids. Yes. Vana vedu. The way we are raising them. Tichishora, in fact, tichifocus nekuti vana vedu ndavataure chirungu chete. Zviraidiwe here kana kuti pane patokurasika bijana? All right. It seems like the modern era has forced us to modernize everything, including our children. Zvekuti patori nedambudziko rekutoti hatione kukosha kwemutauro wedu. Kunotosekesa. Dzimwe nguva kunotosekesa. Munhu ukatonzwa munhu achitotatarika nechirungu unototi idzi dzakadhakwa. But ukaona munhu ane ganda jena achitatarika nekutaura chirungu, nekutaura wete neshona chirungu, kune vachena vasingatogoni kutotaura chirungu chacho. So there's this stigma. Do you know kuti muAfrica kune vanhu vatema vasingagoni kutaura chirungu, vasingatochigona vanotaura French. Ukaenda paMozambique chaipo hachibudi chirungu. Portuguese. Yes, vanotaura Portuguese. So isusu semaZimbabweans I think tinofunga kuti English is measure of intelligence. Yes, ndopandikuona kuti I think ndopatakati rasike bijana. Andozvona manje. Unoziva here kuti ukaenda kuChina, everything zvavanoita is in their own language. Tonzai Mike mijana. Andoona manje. Everything zvavanoita is in their language. Yeah. And they are proud. Yeah. Of their own language. Yes. But isusu tinototaura kuti vana vedu usamutaudze Shona, mutaudze ine chirungu chete. Kwanza haatogoni. I still remember a close relative of mine. I felt proud, but akaenda kuZimbabwe, mwana wangu ningi achitotaura chirungu, ndobva ndatoona kuti vana vanga varipo, they were confused, vachitoti manje totaura sei naye nechirungu, and you are the mother. Yes. So to me, it's loss of culture. I think it also stems from colonization. Ndokucolonize kwepfungwa. Yes. And the first step of decolonizing our children is giving them an identity. Yes. Kuti muri vanani, mumbori vanani. Because isusu we only focus, because I think zvine chekuita neclass. Andozvona. Tinofunga kuti it's class kuti mwana ndataure chirungu chete. It's class. No, it's not. Because now ndakaenda kumusha with my kids. Not havagone inini hanguka handina basa nacho chirungu zvokudaro kuvana vangu. Of course ndoda kuti vachite sei? Vachigone as a way of communication. Handitika Shona futi vanofana kuita sei? Kuigona kuti accommodate everyone else, because havasi vese vachazenge vachitaura navo nechirungu wakaenda naye. So ndakaenda inini with my little boy. Shona anoigona, but hainzwisise some of the words. Handitika zvine zvatodhipa kwaari kuti haachanzwisisa kuti ndoti chii. Ndagodona ndikashodogoka. So akapedzera kuti akakurumidza kuti iye akafunga kuti chishasha hake, but handifunga kuti yakanga kwanga kwakuzviprotectawo kune kuda kuti akanga asingakwanisi kunyatsotaura Shona
ipapo akatanga kutaura nechirungu andozoona manje then vanhu vakatanga kumutarisa manje akaona kuti conversation yake haichaenderana netimu rangu randinaro panapa unoziva zvakapedza akuita ended up akuita mascience izvaari kuda andozoona manje because handingatini unofunga kutatu kurutsu chaiko vakatozoenda deep number manje anatete anani vanhu vechikuru vari kumutarisa iye ari kutaura nawo nechirungu achiita sei I tried ndakanyarangwa ndiri kunyepa ndoba ndakabva I learned something from there kuti class yatiri kuita hatidzidzisei vana vedu chishona one way vanozongoda kumboitaurawo shona andozvinziza chero ukange uri kupi kwauri iwewe whether Zimbabwe kuna mwana ndonogara kumadheodheo unoziva kuna gara uri kumadheodheo asi uchitaura shona nechirungu handitika yes because malanguages isi wetinoada imagine dai government yedu yakanga yakati zvese tinodzidza zvese it's mandatory kudzidza zvinhu zvese in Shona chirungu chako chaizenzei hachaishaya basa wayo so ndo paya pananchitaura kuti because of colonization English became a standard for one's intelligence of which it's not it. You can never equate an elephant's ability to climb a tree to a baboon or a monkey. You can never equate it. So basically isu sevanhu vatema munofunga kuti varungu vanochigona chishona chatotaura icho chiya chemandiriri chemandoro kwati chichona havachigoni but isu toda toisa chiperfecta to the toadarika ivo varidzi vacho isu toda kutopefecta chirungu. Do you know kuti ukaenda kuEngland kune kumwe kunonzi kuLiverpool kumwe mukati so kunototaurwawo chimwe chirungu chimwe chatisingatomboziye kuno kuchaya chataitaura kachekwa Queen chache chekupalasi chekuti vanhu vanzwanani kuti handatumwa naQueen mupalasi chichichi but chaiko chemandiringi chikaranga cheko achinzwikwa ndoro achiti over the train I'm like ndopakabva madhire kuti vanonoza saka even isusu kana takutotaura chirungu chacho tichitonoza mudhara like it gets to me because chikotaura ika chirungu bo unaona ini handisa ndamboona munhu anopiwa mari nekuti anogona kutaura chirungu kutaura chirungu hakuitise mari wamboona here kuti kuna munhu vasina kana kuenda kuchikoro asingataure chirungu asaine mari inotyisa so zvova zvakuratidza kuti no haisi nyaya yekuita mari nechirungu andozvona manje isusu plus kushaya pride our own languages instead yekuti tifaite kuti tizi all the languages in our country tinofocasa nekuti dai tanyatsotaura mudhara ndamunzira mumfesi tsitsi titori pana 4th tokuenda kuti ama4 that was 2013 angari mfesi wokubulawayo 2012 mfesi aritobayachi dama4 one but manje no iye aisaenda kuti ama4 anonzi wadarika pamashops apo ukasiya road inoenda kuruwa ukadarika pamashops pane kanzvimbo kari pamberi kanonzi ndo paienda one Melfort. I think so. Yeah, just after Rua down there. Melfort, I think it's Melfort. Yeah, probably. Yeah. And that guy mfezo kublawayo. And back in the day it was funny because kunzwa munhu achitaura neNdebele muHarare. I'm like and back in the day anasombora kana clue kuti salibona zvinoreveka kana kuti salibonani zvinoreveka. So that guy, everybody akamuti why usiri kutaura neshona. Actually pana namamoms akatomupinza bizo akamuti aiwa uregere kutaura neshona isusu toda kuzosara pakati manje iko zvino kana wakudai so uda kuti unosiwa kumberi uko kwazviiti chichichichi saka ndokutozvifunga izvezvi pakuti amana dai nyika yedu tese taigona malanguages aya hataizomboita dambudziko rakaita seiroro sera takasangana naro. Aiwa unoziva kuti vakuru vedu havana kuchionera. Unoziva kuti most of these languages that tinadzo kuZimbabwe dzinotaurwa the whole most of the parts of Southern Africa. Yes, Musadek. Especially kuside kunoko kwedu kunoko. Yeah. Anditika
tinotaura masame languages but unoza dai vakaenforsa kuti munhu wese ndaataure malanguages aya ndaataurwe kumaschools kuti kumashonaland kunotofanira kunge kuna teacher wechindebele wesutu kana xhosa same-applies nekupi nekumandebele kune teacher weshona so unoza tifanira kufocusa our own native languages zvokutodaro anoona instead yekufocusa nechirungu tofanira kuchitaura irifanenge chizoiswa zvacho but zvatainyanya kufocusa nazvo ndizvozvozvo anoona tikende tiri right unoona kuti manje chinorwadza ndechekudai so rekanimbokuudza chokwadi chinorwadza ndechemandiriri takatsikirirwa pasi rose kubva vakuru chaivo vanotungamira nyika mapoliticians kusvika pasi hatigoni kumira sana Russia, you know, like wana Russia, wana China, wana France, hatigoni pese patinotaura kunana UN, we try to be these nice people, but I think we were for us to be recognized because chimwe chinoita kuti vanhu vasazova proud of their languages because it's not really recognized. Unoziva kuti ndikabuda nechichiona changu maybe ndawana mukana kuzoenda kuAmerica zogona kunditira mawani. Inzwai pane point yangu. Saka point yangu iri pakuti vanomiririra nyika vese pavanobuda handiti vakanosvika vakanotanga kutaura kuti zvino ini ndauya pano pamberi penyu vatungamiriri venyika dzose dzakasiyana siyana ndauya nemashoko ekuti nyika yeZimbabwe ichabudirira zvakare. Pobva poita matranslator's anenge achitranslata language yedu. Izvozvo zvinoita kuti woti feel proud kuti at least at an international level unoza here kuti iwewe some of the things vatinonzi isusu tatadza inyaya yelanguage. Unoza chirungu ichi tinochitaura but hatichigoni. Hatozvinzwa. Tinochitaura ka isusu ka zvimwe zvinhu zvatofunga kuti zvinoshamisira oro zvine deeper meaning pane zvatataura ka story ina. Azvina especially to them. Hapana vanenge vachingoti vakatongonzwa uchitaura ka vanotongoti zvakafanana. Alright, I can give a simple example. Uri muno mu South Africa kune Sutu, kune Tswana, kune Pedi. Anditi malanguages yao anoita kunge akada kunofanana so akafanana sana. Do you know kuti mapedi kana vakakunzwa uchisanganisa Sutu, Tswana nepedi vanongoti dzinoda kuti kudi. That is the same thing because varidzi vacho koko in the stage tacho kubhucha and we are trying to perfect their language. Wakambona even patinoti diplomas wambona panenge vachitaura ma-African leaders vachienda vachitaura nechirungu so vachita kunge vachiti in the meantime, we are working on our relations with but imagine ukasvika paya paya ndini wezhira uyo wezhira abnosei kudiri wezhira but wakanochitaura so chamandiriri chako iwewe chekwaunobva kana uri mundebele unomira paya pastage yeUN uchitaura ndebele potoiswa matranslator. There are people who are supposed to be paid to translate a language. Kungoti vanhu vanenge vada kuti tinzwi ikwe zvatiri kutaura lese kana muri muparliament medu nevanhu vari kunze but handifungi kuti parliament medu ine chekuita nevanhu vari kunze ine chekuita nesu because isusu kunogwa hatiteererwe. Handozvaona manje vanhu vanotambudzika vanhu vaiva kutaura chirungu vachitaura zvinhu zvisina musoro chinovatadzisa kuti vataure neshona yatinonyatsonzwa ende futi unoziva zvinoita sei unoziva kuti vamwe vanhu vese ava nenyaya yechirungu vanojambwa nezvinhu zvakawanda. That's very true because havana time yekuita go back unototi chamari panozvangotaura wangonyazoti chiko handina kunyazozvinzwa because that parliamentarian tone inonetsa. Iwe unofunga kuti mbuya uri kumusha kwabocha kuseri kuchakasara unofunga kuti ndopa wachanzwisisa the pith the fulcrum. Never. Kana chimwe chirungu chaya chiri deep chinotaurwa muparliament avachinzwisisi avafunga chinzwisisa but so kumaparents ka indi kunoona kuti it's now kunodhakiswa kwezvinhu. Andoona tine vanhu vanogona chirungu asi vasina mari because kuita taura chirungu chako hakukutsvakire mari. True. Because kutaura chirungu unoziva kuti izvozvi so chero takachibreak asi vari nguva yavanotochiteerera because ari kutoziva ndine zvandinazvo yes. Hatuzvinzwa so anondoti sei anonditeerera
chero ndikataura chishona changu ichocho achatotsvaga kutoti achinzwe because anenge ane zvaanenge achida kwandiri. So let's encourage each other kuti zvakakosherei kuti tinge tichitaura chishona. Chishona chinoita kuti isusu pachezvedu tinyatsonzwisisane in terms of how to run business. How to run a business. And maranero ari kuitawo business renyika yedu. Anditika zvese zviri kuitika around in our country. We need to, especially Ndebele, because unaona zvazvinoita. The majority they understand Ndebele, the majority understand Shona. So tikazvitaura kuti tidzidze even kuvana vedu izvo toa encourage kuti komana vana ndavadzidze. But uchanzwa chi vanhu vachanzwa kuti vachataka. Vamwe vachatoti ataka kuti kwanzi muri kudiscourage vanotaura chirungu. Aiwa. Taura chirungu pachinge chidiwa but be proud. Mwana wako foundation yake ka ngaive, I think because tikanyanya kuti vana tinogona this has to happen all over. Aiwa kabati onaka iwe. Pasinotangira pavana. The reason tichitaura kuti vana ndo vanonyanya kuaffect kwastereke. Andozvinzwisa. Pamalanguage apo. But isusu hatigoni kuzvigadzirisa here isusu pachedu. Iwewe. Unozvigadzirisa sei? Ngatimbotitsvetai pasaidi chirungu. Ngatiite macampaigns ekuti cause ndati zvinotangira kumusoro. Anditi. Kumusoro koko ngavakoshese mutauro wedu kutoti qualification number 1 kuti ukwanise kunge uchipinda mudare riya raunofanira kupasa language. Ona. Anditi. At least 2. Kana uda kuziya kuti iwewe we are doomed in language. Izvo guys iwewe izvo back in the day uchinyenga chibaby waitodirwa kunzi wachinyenga nechirungu unoziya izvo. Waitodirwa kunzi wachinyenga nechirungu but uri class. Utaura chirungu unonzi uri class. Utotaura paita chirungu chibaby wewe nechirungu. Maybe utaura zvinhu zvisinangana nezvisoro but watokosanganzana nemunhu asiri kuita sei. Ovosangana nemabhebhe vanenge vachibva kusorosoro vanenge vachinzi vanonoza vaye. Handivazona manje. So it's an achievement kuvanhu kutaura chirungu, a huge achievement, but haina chairi kuunza. Tine vanhu vakawanda vari kuchitaura chirungu chacho chisina meaning. They're failing to translate chirungu chacho kuchimonetize. We're failing. Anditika hatisi kuti isu zvakaipa kutaura chirungu. Taura chirungu pamwe chete nechishona chako. Because kuna vanhu vari kukanganisa, vari kutadza kukunzwa. That the thing is, unoza pale pampo usingabatsirwe iwe unoda kuti vanhu havana kukunzwa zvavari kutaura. Iwe you assuming kuti vari kundinzwa nekuda kuti ndiri kutaura chirungu inini chakakwenenzverwa. But vanhu kutadza kukunzwa chaizvo. Ingona taura kuti komana inini panapa ndakarohwa nenjovhera. Ndiri kuda kuti ndibaiwe. Ngati ndibaiwe Jackson. Adozona manje. Chishona yokuti munhu ariyazo chinzwisisa. Usitaura nenjovhera. You know, I'm sick. I got these pains, you know, stuck up in my, you know. So, yeah, I did this kutaura chishona. As much as we want our kids to be perfect in communication skills, especially in English. English, also, they must be perfect also panyaya chishona. Wese vari kunana vari kuchanda kumusoro. Avadi vana vanototambudza vanhu kana vachinge vauya. Havasi vese vanotaura chirungu. Unoziva zvinoitwa ndezvekuti vanhu vazhinji vari kuasuma kuti vanhu vanotaura chirungu. Vese. Vanenge vachitika nyika yedu ndiye vanhu vakadzidza so. Havakadzidzei. Vanhu vakadzidza vane pride in their own language. Ana Russia they don't zvinhu zvavari kudzidza zvinodzidzwa kuna naAmerica zvavanodzidza in their own language. Ndosaka ndatika it's part of colonization. Yes. We need to decolonize our minds because taka embrace even poverty and the ways of poverty takama embrace kuti ndo kuva in African, then the ways of the former colonizers are the right ways of the ndo kunonzi kupfuma ndo nonzi upfumi zvakafanana nechikafu chaicho. Chikafu chatinodya kuno kuti chiti special. Ukoko vanenge vachitoti it's trash. Special food is organic food. Chikafu chatenge tichidya isusu chiri organic chamuriwo wakarimwa nambuya nhingi vemumaraini. Ndo unenge uchitonzi unotori neutano.
asi tiri kutodai wazviti musi waunoita mari unoda kunodya inonzi murestaurant anonzi malettuce unodya lettuce newhat but kusiya maveggies maorganic ane utano pateni pako so it's very expansive. Wona ndabva ndataurawo chirungu nerumwe weti chitonetsa chakaverengara pachirungu ichi chizhinji chacho chakanga chichibatika chinoitisa mari chakadonera mvura so inini ndiri kutaura kuti akumanaka maparents we know kuti tinoda zvakasiyana siyana anditika but muri kuonawo sei pakuti dai tadzidzisa vana vedu kuti vataure chishona anditika tisanyanyo kubva tanyanyo brainwash to the extent yekuti zvese taakukanganwa anditika kubva kuchivanhu chedu takatosiya nenyaya yekuti tinoti isu chakadhomoka tikaadopta zvimwe zvinhu zvakawanda zvakasiyana siyana of course tinoziva kuti it's a lifestyle lifestyle yevanhu yekuti vanoita zvavanoda zvavo but please rerutsirai hama dzedu nemagenerations ari kuya vanhu vanyu vanokusiya vachitaura chirungu stereki vazhinji vacho madofu vanogona kutaura chirungu. They can't make money nechirungu. Chirungu chacho hachibhadhani. Sandabona munhu akapiwa mari anopiwa mari nekuti akona kutaura chirungu. Vanhu vano kuchibreaka ivava ndo vazhinji vacho vanotori nemari. Tarisa maparliament medu kana uda kunyazoona kuti iwe chirungu chako icho chamuri kudzidzisa vana venyu china kana nebasa reseka. Tarisa vanhu vari muparliament. Munokuudza zvakawanda about the people that are leading us. And why tisina tichiti isusu English kai mutauro Shona. Just like Shona, when I told kudzidzisa todzidzo English, todzidzisa Chinese, todzidzisa French, and I think ngatingo equate my languages because all right, maybe we benefit more from learning English so that but no communicator never not supply with technology and whatever vari kunzogogo not better but we have got deals with countries like China and Russia. Why can't we equate the level of importance? Because we are trading with China so much, we're trading with Russia so much. So therefore vanema simba yekuti tisimbise mutauro wedu vanofanira kumashandisa because kana zvikasachinja kumberi uko vabereki vazhinji kunotori nevabereki vatoriko kumusha uko. One good example ndinoda kupa. Unoona kuti maChina vanotozodzidza English vakomoteta isusu. Vatu vakona kana vachitaura vachezva vataure zvimwe zvimalanguages zvinabaza vanotaura chavo. Andozvinzwa vanozonzwisisa iwe funga kuti alright tell me iwewe dai zvinhu zvedu tichizvidzidza isu kana maths dziya dai tidzidzidza nechishona isusu. Handitozi tingadei tiri shasha dzemandiriri. Anozvona mama anonzi biochemist. Andifunge kuti tingada even tingada tisina kufaila zvakanyanya. Because tinozvinzwisisa. Even innovation. Yes. Wakunyatso kuudzwa kunzi aiwa kana chitaura kuti chlorophyll tikureva urorofi. Is urorofi. Chlorophyll. Advantage yatinge tinayo ndeyekuti we'll be able to keep our things safe and secretive. Yes. Tikadiscussa zvinhu zvedu munyika medu hazvongoerekani zvangozikanwa nemunhu wese. Vanofanira kutotsvaga matranslator. Nemaspy anotozoya munyika medu kuti vatozodzidza kuti vanhu vanotaura nezve. And kana chitaura kuti ngatitaure Shona, chatiri kuzama kutaura ndechekuti kuno mumwe munhu anonzwa Shona neNdebele anogona kuita problem, anogona kufunga kuti maybe we are being tribalistic. No. What we are simply saying is kana uri muNdau simbisa chindau chako ichocho. Kana uri mumanyika simbisa chimanyika, kana uri muNdebele simbisa ichocho. Zvese zvana chindau chichi it falls under Shona. And I mean tinotaura isu titaura Shona vanototinzwa zvakanaka. Then vari kumatebhele nendi. Vese vanotaura zvimwe zvinhu languages vanoinzwa Ndebele. So let's focus with those dominant languages in our country. And haisi nyaya yekuti tida kufocus nekuda isu tiri kutaura kuti Shona nekuda kuti that's where we come from, but we are not saying Shona is better ultimate. No, we are not saying that. Truly isusu our native languages atidzidzisei vana vedu iwayo. Handitika kuti vasave kuno kwachitishainira kuno. Vachara chirungu chakanyanya. Vane vanovarona na UK uku. Vanoona na UK vataura Shona ka.
Avaya vari kure vaya. I've got a friend of mine. Mwana wedu atomboda kutaura. Vakanga vachitaura naye. As long as varikuda kutaura naye chirungu chete. Aiwa, it's because mwana wacho anenge akatoonerawo futi ari mufana kuti akuafrica kwakanyanyoita kujecha anenge asisati kuassociata nenhadgiri. Feso wangu ari muno. Mwana wake akadzisa mwe mufana wake hanza atomboda kuti ataure Shona. Toda kuti ataure chirungu chete. Ndatanga kuzvibvunza kuti ine what is so special in English right now? Isn't it that English yangufanana neShona? It is just a language. It's just a language yatinogona kuti titaure na communicate chete. Anditi inini my boy akadzidza akugona French akatoitanga uchi last year. Just 1 year now fluent in French. Andozona manje. So it just vada kutodzidziswa Chinese. Ndebele akutaura. Antaura. Because akanga achitaura Zulu kuno Ndebele neZulu zvinopindirana. Andozona manje. So it's easier for him right now. Pandiri ini zvinokatondinetsa inini kupindiridza kuvaida than iye. Andozvizviza. Inini ndakadzidza vana vangu inini kuti ndavadzidze Shona. Tinototaura neShona asi kana kuri kuchikoro nokutaura kuti chirungu ndiri kuda A. Yeah. Asi kunobatita sei? Shona 100%. Munhu ngataure Shona. Akabva kuno akasingazive any word maningirikinzi zvirawe anga asingambozviziva. Wanokuziva kuti to my surprise nezvika izvi Shona anotowana mental sending yake kuti uone kuti Shona aita chii andozona vanopiwa vanoita ma-exams ngangotichinjira mani mutemo wanguti mani Shona ndo yave main language English inofanira kuiswa kana ku5th ukoko. Amuzvionera I'm thinking ndogona kungoitanga campaign yacho because kana kanyatsozvitarisisa ndo panotangira kuninipiswa kwese. Unoona kuti ende Shona paakandiona exam apa anoita Cambridge anomakirwa via Cambridge anditika achita Shona futi ane 63 Cambridge ndeyekupi? NdeyekuBritain. Mudhara tiri kure nekudzoka. Okay. Unoona it's too kutaura zvedu ka. It doesn't mean kuti tinokwanisa kuchinja anything because already we are brainwashed. Because chinoitika ndechekuda icho. Unoona the reason why vanhu vachizoinsista with the current situation at home. Chero ukanga ukadzidza Cambridge. It's easier kuti ukaenda uko unokwanisa kunozvonaona mabasa because vanhu zvangozvi kutotatsa kurobuda ka. Unofunga kuti anoda kugara ndiani? Hapana. Andozvona manje. So plus Zimseki ine mapepa anolika zvakanyanya. I trust kuna vanhu vazhinji. Andozvona manje. But hatina option. Pane pekuti wewe unoenda pachinhu unoda kuti una option. But uine option auendepo. Yeah, zvakafanana nekuti ukapiwa opportunity yekuti mwana wako ngaende kuNAST kana kuHarvard. Unoendesa mwana wako kuHarvard obviously. Andozvona manje. Yes, so ndo situation yatina iyi. So ezvinezvi paakaenda kubva form 1 ndopakatanga kudzidza kuZimbabwe. Anditika anga asingagone Shona. Aigona kuitaura yakatosvotoka zvake. Anditika. Anditika yakabhenda zvayo. But ezvinezvi manje aritonakirwa nayo. Ane 63. 63, that's a 63%. Itoribo. Mufana angagara ari kuno kwachitaura mananikiri. Anoona manje. Maka. Ndo maranges ake iwayo. 60, 63, 70 ipapa. Andozvona manje. So zvinotokuratidza kuti aitoimprove zvakanyanya. Ini ndinoda kuti atodzidza ndakatomuti usadrope. Chero ukanga wafaila rather faila uita sei uchiita. Because uchanzwisa zvakawanda. Ndoda kuti unzwisise iwewe some of the things zvangu usingamboziva. Dzidza iko. We need you to understand Shona. All right. In a nutshell, what is the importance of learning our own heritage, culture, language? Zvakakosherei. And why would you say that it's relevant? Zvakakoshera pakuti one pakucommunicate nevakuru vedu anditika ende unodzidza zvimwe zvinhu zvine chekuita newa own culture kuti in Shona unodzidziswa in English yakonze. So unodzidza zvinhu zviri deep about us. Zviri there in Shona. Zviri in Shona anditika. Okay. Yes.
so and zvinoita kuti omara tirambe takachengetedzawo rudzi rwedu. Alright. Yeah. Zvinotibetsera kuchengetedza rudzi rwedu. Yes. Kana pasina mutauro wedu hapana rudzi rwedu. Atipo. Isusu but unozoona here kuti wewe isusu semaZimbabweans tiri takanyanya kukolonizwa kwacho. Kana kuti titi takaganira tunoda zvinhu stere. You know, I always laugh when you say wait kuti kuganira. Haunara kuganira kuri serious. Kuganira kubatisa padenga. Msuruso. Tikamira padenga, tine tikamira padenga. Unaona kuti tarisa kuti do you know kuti wewe South Africa yakakolonizwa more than us. But wakambona ma South Africans havana basa neAfricans. Havaide Africans but ndo vakakolonizwa for more years than us. Anditi? Havana isusu andizivi kuti isusu why vashoma vanhu kuZimbabwe vane mazita echishona anoziva dani vane mazita echirungu handizozitawo wane mazita edu iwa echirungu iwa kutorwa kutoti tibvise mazita echirungu aya yes ndabve mazita aya tumidza vana vako kuda aiwa ndachirega kutumidza vana kuti ananhamo aiwa atsvakewo mamabeta names ekutumidza vana kunzi nhamo inesu here amanesu vanatamba oga vana shupikai kune mamazita anotumidzwa vana zviri naniwo ari Shona ekuti anoenderanawo nechivanhu chedu uye nenguva chaiyo but kuna kuti kuramba tangotsikirira chirungu vanatafara tinotenda. Yes, those are very good names. But manje you're also guilty of giving your children names. No, I don't know about it's the system that we grew up in. Yeah. As much to discourage but we cannot totally run away from it. Yeah. Anozvinzwisisa. Because pane zvimwe zvokuti unogona kuti iwe uri kuti hausi kuchita but you find yourself mangwana kuti uchitoita chinhu ichocho uri kuti hausi kuita sei? Hausi kuchida. Anditika. But kungoencouragana zvedu kuti as much tiri kunana diaspora. Anditika. Let's not forget kuti isusu we are Zimbabweans. Being Zimbabweans tiri maShona neMandebele. Anditika. Let's support our languages. Toita kuti vana vedu vasadzi ezvinezvi kuno vanhu vasingakuti kana achingaenda kunze tauya kunze kako hatingataura uk vanozofunga tikuataka ivo we are not but tiri kunze kunoku kako we no longer want to associate ourselves as Zimbabweans. Yeah. And I'm proud to be Zimbabwean. Yeah. Yes. Ndakatombobvunzwa nemwe munhu unobva kuti I'm proud to be Zimbabwean. I'm not shy about it. Yeah. Ndinobva kuZimbabwe inini saka ndiri muZimbabwe. Yes. Yeah, ndiri muzimba chaiye akakwana and I'm proud. Chinoita kuti vamwe vanhu vasasowa proud it's because of mabasa tunoita, but anyway it's a topic for another day. Yes. Shoko ranhasi nderekuti kana une mwana wako mudzidzisewo rurimi rwaAmai. Usazoita kunge mwana wako akavengwa kumusha kana kuti anoignorewa because vanenge vachifeila kumuaccommodate. Vanenge vachifeila havasi kumunzwa. Yes. Havasi kumunzwa. Indakaona wangu asinganzwikwe but akatozopedzera atsvakawo way yake yekuti achinzwikwa. Akurova sign language. Yes. Egawo. Zvamurambira akambozama kutaura chirungu chake akaona vanhu vachatoda kana kumuentertaina. Ndobva akazoona kuti but ipapo ndakadzidza lesson, a very very strong lesson. Vanangoenda vanangosoti nini panapa chero zvakaita sei takambikichita mwana data ari no tina basa nacho icho tina kana basa nacho the same way tinotaura isusu chishona ndo the same way tofana kutaura chirungu chat. True. Remember to always follow, like, subscribe, share our content. Thank you so much for your support. And we've got more for you. We've got competitions, we've got promotions. So you must stay tuned kuitira kuti kana zvakuitika usazonge uchishayikwa panzvimbo, usazoti pakaitwa rusaro raganda kuno hatina corruption. Hakuna corruption. Isusu we accommodate everyone. And we need more of you guys kuti munge mshuya. Ava nenyaya dzavo, you are very welcome
kuti menge muchiunza nyaya dzenyu, munotiudza nyaya dzenyu kana muchida kuti dzitaure panapa. Yes. So pane chirongwa chekusapotana. Wonai tinoda kuti mapeji evanhu vese akure. Anditika. Tinoda kuti munhu wese aite mari. Content iri kubhadhara. Ende musanyeperwa kunzi ichapera. Haina kwainopera. Ukanzwa munhu anotaura zvokuti paichapera content. Munhu iyega is an agent of... He's an enemy of progress. Enemy of progress. So isusu tikutaura kuti isusu guys, let's support each other to tite mari. As long as zviri kumbobhadhara, until then zvazomiswa. Tozotaura nezvazvo, but for now let's support each other kuti mari iyoyo. Mari iyo iri kubva kuna Zuckerberg, haisi kubva kunana kuhozi ana mbuya vavo kana anani. So please, page rawaona kune munhu ari kutsvagawo kuita content yake, support them. How do you support them? Like, follow their page. Anditika iwe content ikauya kana usingaide content siya yakadaro. Ende toka tabvisa mweya we pull them down syndrome. This mweya uyaka atimbousiyai. Supportane chat timboitawo mari tese. Anditika muchazoona kuti kurwisana kwatoenda mastreets kune kwanani tani kana tese tawane bhegi kana tabudira. Hapana nekachashainira mumwe. Vanoda kubetserwa kuti vazive kuti unozviset up sei kuti uve nepage and all that. You can always inbox us. Tungokuonesa kuti this is how you do it. Kuti zvisakuomere. But shoko ndiroro. Some of the things it's free of charge. Tinokuitira for free. Was my name Chiti Supporto. So that's how we give back to the community. From the heart of Zimbabwe.